Nhasi tadaidzwa kuno kuwadzana nasadare munisi. Kune nhau yavati tizozvinzwirewo kana kuti tizozvionerewo pamhono sefodya. Sadare munisi makadii? Ndinofara henyu makadiwo zvenyu. Aiwa, tinofara. Tisingade kupedza nguva sadare munisi, tingade kuzivawo chikodzero chamaita kuti isusu tiuye kunoko. Aiwa, ndinotenda nekunzwisisa kwenyu kunge makwanisawo kunditsika pano padare rangu. Muri yeZimbabwe sezvo muchigara muchitaura nasadare munisi ndichishambadza kuti kune mishonga yakati, kune zvakati. Saka pane basa randaita kumazuva shurepo. Saka ndati regai varume ava vauye ndishambadze nyika izvinzwe ende ikwanise kuzviziva futi kuti pane zvinoitwa zvichiitika kumashure kwekuti umwe mukadzi achema neimba yake tikagadzira zvatagadzira. Asi zvakawanda hangu handingakwanisi kutaura nditsanangure, achatsanangura iye muridzi wenyaya sezvo tiinaye pano apa. Nakambe nibuya ichitsonga ile rakahina asi kuna namuhla ndikanisha wedai kwenu nina tirwenga naona inga ukhoma masiku ndako tani leswi mutshama ko kamitwa nikanihuwelela kutana nikasadare munisi kuna mimiri yo kare na yini namuhla kuna tirwe ninga uyenza masiku ndako nina tombi ninga na yona lani kumbe n'wasati ninga na yena angarhila hi muti wa yena loyi nga kota ku tirha aswa masiku ndako se nyamuhla hi ku tshika ni byela tiko kumbe ku matiko hi ku hambana ka wona kambe a ni nge koti ku vulavula swi kutala swi lava yena n'winyi a ti vulavulela hi yexe mi ta n'wi twa aka hlamuseta ku xini xi nga endleka naswona ku ta fika a ta hlamuseta hi yexe namuntlha xini xi nga kona na khensa. Alright. Saka munoreva here kuti mudzimai watiri kuona uyu agerapo ndiye wacho wamakaitira zvamakaita? Ndiye wacho wataita basa anozotsanangura zvaitika. Madzimai makadii? Aiwa, tinofara. Tingachingokumbirawo sekutaura kwaita sadare munisi kuti mutitsanangurirewo kuti nemhaka yei muri pano apa imi muzuva ranhasi. Nhau iri panapa ndeyekuti ndine murume wangu anogara naye. Murume wangu anogara naye aihura zvanga ndisingaoneni. Ndaingonzwa veruzhinji vachitaura nekunze. Saka ndaingoona maposta achikandwa paWhatsApp, paFacebook. Sadare munisi, ndakatorawo nhamba dzavo ipapo. Ndatorawo nhamba dzavo ipapo ndakagara 3 weeks ndisina kuchishandisa. Ndingoti zvine basa iri. Saka shamwari yangu ndayakazondisimbisa. Yakati chimboedza. Ndobva ndauya kuno. Ndobva ndapiwawo zvandakapiwa zvekupfeka kuzasi. Kuzasi kupi kwacho? Nungu yangu kuzasi. Okay. Ndobva ndapfeka kuzasi. Saka ndakazviona kuti munhu uyu akurwara achibuda ropa munhu yake kuzasi. So ndakada 3 months ndizviona iye haasi kuda kutaura, haasi kuda kundiudza. Saka ndadzoka zvakare kuna sadare munisi kuti vasunungure murume wangu. Alright, pane pandisina kunatsonzwisisa. Imi makazviona kuti ave kubuda ropa. Kubuda ropa kwaaita uko akabuda ropa mushure mekunge aenda kunorara nevamwe madzimai here kana kuti zvakatanga sei kubuda ropa? Natsotsanangura ipapo. Kubuda ropa kwaakaita ndekudai. Akabuda achitsvaka kuenda kubasa. Saka iye ainyepawo paaibuda achitsvaka kuenda kubasa paizoonekwa nevanhu vachihura kudai. Ndobva adzoka mangwana acho nekuseni. Ipapo hazvisvika zvikatanga. Wiki achidaro ndiri kuenda kubasa. Saka paakazodzoka wiki rechi2 ndipo pandakazoona kuti munhu uyu ava kurwara. Alright, so kutaura kunoku ari kupe murume wenyu? Ariko. Alright, okay, so sadare munisi. Nhau dzinenge dzakaita sedzidzi munodzigadzira sei? Tingade kuziva. Nhau dzakadai sezvo ndiri ni mugadziri wadzo
ndinogadzira nekuti changu inini hakusi kuuraya asi kuitira munhu chido chake chaanenge avinga. Sezvaitika izvi ndagadzira kuti munhu auya kwandiri afare. Sezvo auya musikana uyu akauya achichema kuti imba yangu inoparara, ndobva ndagadzira asingavimbi kuti zvichadai. Saka inini benefit yangu ndobva ndati aiwa, hazvingaendi chete, ngavazive nevamwe kuti zveshuwa kunoitwa zvinhu zvichidi zvichiitika. Saka murume wake ndinomusunungura muzukuru uyu, zvekuti aripo haapo. Chandichakumbira chete kuti mhuri yeZimbabwe zivai kuti kune zvakawanda zvandinogadzira pamadare yangu pana pamatare yangu. And then dambudziko hombe riri kusangana nevanhu vakajaira kundiwhatsappira kana kundiitira ma-whatsapp angu, ma-account yangu anenge achibhaniwa. Saka zvakawanda musatye kufona pamanamba amunenge muchiona pa-screenshot apa. And then chimwe futi zvakawandisa zvandinoita vanenge vaine shungu dzekutaura kutsanangurira nyika sezvakaita muzukuru uyu, vachauya futi vachikutsanangurai. Tine vanhu vakawanda vakabuda mumajere vachiri neshungu idzodzo kutsanangura. Saka ndinoti ndisiyei zvangu imimi vemakamera enyu ndikwanise kuita basa, ndiite muzukuru uyu basa. Zvimwewa ndingabata-bati mishonga yangu muchindionesa une nyika aiwa kutaura kwakasununguka, asi pakuzobata-bata gaiwa hazvichabude. Alright. Saka zvichatora nguva yakareba sei kuti mumusunungure murume wemudzimai? Sezvo ari munhu ari kutorwara, anongopiwa zvekubikirwa, osvika obikira murume wake, odya murume wake anenge asingazivi kuti chii chiri kuitika. Kutanga nhasi usiku hwese achenge achikwanisa kurasa ropa iroro semvura, like weight, which means zvinenge zvichipera, kundoedza kwaro zvinenge zvatopera. Tinotenda mhuri yeZimbabwe ndonhau yenge tinayo muzuva ranhasi. Pari zvino ndoti chisarai zvakanaka.